clinic just now. Kitaboya 40 later for tea, but as you can see, the clinic is still empty. Before, and Patsamaya, all people more complying with IDs. So this is the end of the queue of Satswanali before. Things are much better. As you can see, empty. Service aya. Mazimbabweans vese vari muSouth Africa uyai panapa tingoonesana nyaya iri panapa 2 minutes tongoti gaga. Even though zvazvo pane zvimwe zvekutaurwa zvandiri kuona kuti it's nonsense, but zvimwe zvacho tofanira kunge tichingoonesana futi tichingochenjedzana. Economic Freedom Fighter yepa Gauteng apa iyo inolidwa nana Malema ndo EFF iri kunzi zvoni yavhura case against Operation Dudula. Nyaya yavo ndeyekuti anzi vari kuda kuvharira vanhu access, kubloka access pa Jabavu Clinic in Soweto. Saka vabva vangobatwa ne-EFF ikati regedza tingomhanya unovhura macases, so anything can happen anytime is tea time. Panogona kunzwa kuti vanhu vabatwa. But iko zvinezvi ndiri kunzwa imwe nyaya zvekare iri kunetsa yekuti panogona kungomhanyiwa anytime. But listen guys, kana tichitaura nyaya idzi kuonesana ichenjedzo. Ndinenge ndichizviitira kuti pese patinofamba tingofamba tichita se tichicheuka takachenjera, hakusi kuchikidzirana, because ndinenge ndichikuudzai zvinhu zviri kutaurika mumastreets acho eDudula, eChinching nevanhu vacho nema-close sources. Now these guys, they are threatening kudzinga maZimbabweans ese vari kuti Monday 22 September 2025 is a day to remove all illegal learners from primary schools and high schools in and around city of Johannesburg by Operation Dudula. Ziyakhala, the following categories of foreigners will be removed: illegal immigrant learners, children who happen to be trafficked. Number 2, varikuti asylum seekers whose countries are not at war, fake asylum seekers. Ava vari kushandisa ma-asylum but nyika dzavo hadzisi pahondo, vari kumhanyiswa zvekare. According to these guys, vari kuti zvekare children whose parents use Zimbabwean exemption permits ZEP expires in November 2025. Children will be forcibly removed under certain circumstances, and the political social welfare take charge and put them in places of safety. Learners who don't have identity and are foreigners in grade 12 will be removed. Zingori sitsamba vari kubudisa kunyora. I know these guys vanotaura zvinhu zvekupenga, but inini it's always good because hatidi zvekuzoti mwana wako azonzi akudzingwa chikoro iwe wakavererwa. These guys, vanokwanisa kungoita zvese ubenziwo, but ndozava kuti vana havabatwe zvekumhanya, vana havakutambirwe, kuvana hakunyanya kupengerwa stereki. But at the end of the day vari kungozviita futi, havasi kusungwaka. Vanhu vanoita kani osombodzinga kuchipatara vakazoitwei nothing, handiti mukuzviona. So but pane nyaya imwe isiri kundibata zvakanaka yandiri kuona iri kutaurwawo these guys kuZimbabwe back home now. Vari kutaura nonsense, and we want to correct this narrative yekupenga iri kufambiswa yekuda kubhilivhisa vanhu. First of all, you guys have to know kuti vanhu vari kutambira mari kuti vataure zvinhu zvisina nebasa rese izvozvi rubbish dzese idzodzidzi. Kudhara ndosaka papakazenge pakamunzi aiwa nyaya dzese, nyaya chese inonzi nyaya chofanira kungobuda nekuchi nekuzvimaplatforms zvavo zvana ZBC whatever zvinofoseredzwa by force kuti vateerere zvekuti tiri kubhadharisa kuti maredio license asingadi unonzi bhadhara alright, because at the end of the day uchazoteerere uchiudzwa nyaya dzavari kukudza dzavanoda idzi kubva wataka kudavisa zvimutemo, but vari kuona kuti now hazvisi kunyatsoshanda because a lot of guys vakutongochimhanya vakati zano ndiripi. The next thing vakabva vati regedza tidire propaganda mastreets, tikudze vanhu nyaya dzekunyeba, so that kune vamwe vaya vanogona kungohakira vachingotenderedza nyaya vachingoenda. There is this guy anonzi Chaiva Gabriel ari kuti rumors suggest that Nelson Chambisa's involvement with Operation Dudula in South Africa in collaboration with USA and the West is aimed to frustrating and coercing Zimbabweans to return home and vote in protest. He is said to be covertly working with Zandile Dabula. I do know that Zablend ndiye mukuru weDudula kanzi vari kushanda vesina Chamisa. This is nonsense, rubbish. I can confirm kuti it's rubbish. Ndini kudaro inini ndezvekunyeba izvozvo. But handizoti kuno vamwe vanhu kuti munogona kunge muri vanhu vanoda kungobhilivha zvimwe zvese munogona kungovengana pane zvimwe nemunhu, but inini pandinoona kuti apa munhu ari kunyeberwa ndobva ndangoyaka wandita sei ndokuonesai kuti panyebewa panapa. Handiti mukuzviona.
saka please musateerere nyaya yevanhu vari kuti vari kutengerwa mafoni vachinzi fambai muchitaura nyaya dzisedzo dzidzi. Its garbage. Nyaya dzimwe dzinokandai mubhini uku mongotibvunza isusu kuti kwapa pari kunzi kudii tokwanisa kukuudzai kuti ndezvechokwadi kana ndezvekunyeba. But muri Zimbabwe ini ndine zvakawanda zvekuita without wasting much of your time. Ndine something yatoda kuti muteerere pana, but before I do that ndoda kuzivisa vanhu kuti kana uchingori muSouth Africa iwo uchida kuregisterwa company obva uvhurwa FNB business account usina work permit kana study permit, zvekunzi chinchi zvanadhula sene nazvo ndezvekupenga. Bata education research yana mukoma owen vanokuitira, vanokurejestera, vokuvhurira uri kwauri koko vari kwavari. Contact them number ndakuisira irowa mascreenshot. Teererai munzwa zvekutaurwa panapa mozondudzawo kuti muri kuionawo sei nyaya dzacho dzese mucomment section. Kulendi kuri sei? Aiwa, zanu ibate nenzeve. Ibate nenzeve. Nyaya iri kuitika yandinayo nhasi ndeyekudai. Ndida kupa advice kune mwana waMudharageza uyu. Ndida kupa advice kune mwana waMudharageza. Pane chinhu chavari kurasika pazvinhu zvose zvavanenge vachiparidzira vanhu. Handisi kumushora, asi ndoda kumupawo advice. Pamwe angandinzwawo. Iye nababa wake. Nyaya yangu iri pakudai. Mukomana uyo mwana waGeza uyu kana achida kuti vanhu vamuteerere, tikuzviziva kuti ari kumhanya nerevolution, asi revolution yake ngaiiti pasi neZANU-PF. Ngaamboti pasi neZANU-PF one day ndokuti vanhu vamuteerere, or else vanhu vamunzwe zvaari kutaura. Nekuti unoona maronda ane vanhu Kulendi, vanhu vane maronda murume. Hapana chinhu chiri easy kurangarira sekurangarira chinhu chawakaitirwa chakaipa. Chinhu chawakaitirwa chakanaka hachiri nyore kukanganwa. Ndikakuitira chakanaka nhasi Kulendi, ndikakubvunza next week unotanga kuti ndoupi zviya? Unenge watokanganwa, ndoupi zviya kandidai uya, ndoupi? Zviri easy kukanganwa, asi munhu akakutadzira ari easy kumufunga zviri fast. Ndo zvakangofanana neZANU-PF. ZANU-PF vanhu havasi kuikanganwa nemabasa akaipa yakaita. ZANU-PF tinozviziva yakashanda kuti Zimbabwe ive zvayave nhasi. Asi mukushanda kwayakaita yakauraya zvinhu zvakawanda zvatiri kuona nhasi. Hapana chakanaka chichazoitwa neZANU-PF chichazonzi nemunhu weZimbabwe pamagona. Chichaitwa newashoma shoma wane zvavanenge vachidya vachibhenefita muZANU-PF. Asi zvakashata zvavo zvese ndozviri easy kungoonekwa kuti apa wakanganisa, apa wakanganisa. Kana wakaita chakanaka sei. Zvakafanana nemuroora akasvika paomba asingadiwe. Hapana chakanaka chaanoita. Akangoita kadiki diki kakashata, musha wese unozara. Ende hazvikanganwike zvinhu izvozvo. Ndo zvimwe chete zvandiri kuzama kutaura muZANU-PF. ZANU-PF haichaita. Hatisi kuivenga, asi kuti tigadzirise nyika yeZimbabwe iri kutongoda zvinhu zvisinei nezveZANU-PF. Hongu vanhu vangazviti zvakaoma, zviri kunetsa, tinomubvisa sei kana tinoibvisa sei. Imimi wani ndimi munodecide. Ndoda kuti iye Geza pachezvake ngaati pasi neZANU ndokuti gone kumutevera. Zvese zvaari kuita izvi handiona kuti kupedza nguva. Tinoona kuti kupedza nguva ukutorwira zvavo zvigaro kwavari kuita. Mudharageza ari kutorwira chigaro. Hongu pfungwa anenge aine pfungwa dzokuti tigadzirise zvinhu, pati kugadzirisa zvinhu muZANU-PF just a waste of time. Just a waste of time because a lot of people vadhiniwa, vaneta, vachadi zvese zvokuramba uchiteerana naGeza vachitaura same language. Geza kana aida kuteerwa, kana aida timuteerere, ngaangoti pasi neZANU-PF. Simple. Zviri easy kungoti pasi neZANU zvatopera. Ndosaka chinhu chavo chose chavarikuda kuzama kuita chiri kuramba kubudirira. Nemhaka yekuti vari kuramba uchingoti ZANU yakanaka. Hazvigoni kuchinja imwe ZANU uchiisa mumwe munhu weZANU. Zvavarikuda kuzama kutiitira nhasi. Vanhu vamuka pfungwa, vanhu vachangamuka. Ende vanhu vekuZimbabwe vakuziya.
zvese zviri kuitika izvi kupedza nguva, kuvaraidza nguva iyi 2030 yavari kuzama kuti hatisi kuida ichaitika because hatisi kubatana. Ngangoti pasine ZANU chete zvatopera, uone zvako zvichaitika. Geza ngangoti pasine ZANU PF uone zvako kuti nyika yei ichaita sei. Hongu panogona kufiwa kana kuurayanwa kana kupandukirana, asi ndokutonaka kwezvinhu. Zvatopera. Hakugone kuriplesa mumwe ZANU PF neimwe ZANU PF kuda kushandisa vanhu, yeti vanhu vaneta, vanhu vadhini havachadi zvese izvozvo. Vanhu havachatombode kana mbijani. Saka zvekuramba mucharamba muchisimudzira kuti ZANU, mwana wageza ngaanzwe zvandiri kutaura izvi. Zvinzwisise mwana wamai. Ungazviramba kana kundituka, hatisi kupokana nezvaunotaura, tanzwa mushoko ako, ndaneta kuramba ndichikuteerera. Asi uri kungotaura chinhu wani. Isusu ngatifambe necherevolution. Revolution ndio yatiri kufamba nayo. Ita pasi neZANU PF. Vanhu vese vada kuzama kufamba nerevolution muri maZANU PF. Ngatisanyeperane, ngatitaurane chokwadi. Ndimi zvigananda zvikuteera imi. In 2 years time ndida kuti vakomana vauraya nyika. Zvatiri kungoita nhasi. Andakasukuwere ndizvo taingowaita wani. Vauraya nyika vakabva vakaenda. Nawo kwauya ava zvigananda vauraya nyika. Muda kuti vaende. Koteera imimi. Moti futi tichakuti mauraya nyika futi. Saka zvamuri kuzama kuita izvi doesn't work vakomana. Kana mchinzwawo mashoko evanhu imboteererai. This revolution, yes, but you are a ZANU PF people. Muri vanhu vada kuzama kuda kunzvenga kubva muZANU motanga kucreate kagrupu kenyu kekuti suwa tuteera Geza ripo. Geza ngaati pasine ZANU chete, musatinyepera zviro zvamukutitaurira. Pedzera vanhu nguva. Kana matadza izvozvo siyai Zimbabwe yakadaro, vari kutonga vatongi. Hatinoda kuramba uchitemisira musoro nezvinhu zviri pachena izvi. Zvinhu zviri pachena. Vanhu vari kutaura taneta neZANU PF simple. How many people vari kutaura the same thing? Imi kuramba muchingoita naro. Chii chamunoita naro zviri pachena izvi? Muda kuzama kuconvinza kuti masoja ateere zvamunoda imimi. Siyai masoja akadaro. Vanhu vakapinda mustreet vakawanda. Masoja is nothing. Mungavapfure vanhu mukavapedza. Zvinhu izvi zvinonaka in 2 minutes. Nyika dzakawanda dzikarwirwa nevanhu, nyika ikafamba. Mukupabata. Saka imi itai pasi neZANU, ndio atisingacha ZANU ndio yavengwa. Chete. ZANU ndio atisingachadi. Ndio atisiri kuda imo. Ngaibve. Kumbopindawo watini kufunga kuti pamwe ndio zvinoita. Anosarudzwa nevanhu. Kwete zvokuti imi ndimi munosarudza moshandisa chipawa morova vanhu, mokuvadza vanhu, mouraya vanhu. Zvese izvi munokanga vanhu kuti kune vanhu vakatofa nekuda kwenyu mimi. Muchivauraya, muchivateera mudzimba kuti uri kusapoterei opposition. Uri kusapoterei uyu. Inini ndiro kwaGudo. Inini ndiro kwani G40. Zvine musoro weiko panyika yeZimbabwe? Chese chamuri kurwira, mese muri kurwira kudya. Hamusi kurwira kuti vanhu veZimbabwe vagare zvakanaka. Never. Izvo ndizvo zvatiri kutoona. Nzara iri kukonzeresa muZimbabwe. Vanhu vane nzara. Nzara iyoyo ndikuti kuti zvinhu zvidaisa zviri kuita izvo. Imboita stable, imbodzorai matumbu enyu, imwai mvura, musadye sadza, musadye zvinokukanganisai. Mumbofokasa nekuti nyika yedu yovakwa sei. Mwana wageza ndo andiri kuudza izvo. Kana uchiparidza shoko ngariparidzwe riri out of ZANU PF, riri out of revolution. Revolution yenyu iyo ndeyechiZANU PF. Chizanu ichi chiZANU PF echerevolution. Ukavatarisa vese vari murevolution, vanhu vari muZANU PF. Ndiudze one asiri muZANU PF nhasi kana wewe uri kundipikisa. Nditaurire kuti ningi naningi vakanga vasiri kuZANU, ningi naningi vakanga vasiri kuZANU. Ndiri kutaura izvi nekuti ndaitombosappotawo ZANU, but ndakazviona kuti zvinhu izvi hazvishandi. As long this party ichiripo, hatisi kuenda kuno. Takamira. Kumira kuti nzi tinyeperwa navanhu. Muda kuwana kubviswa, muda kubvisa moisa vamuri kuda, muchishandisa vanhu. Yeti vanhu vacho vamuda kushandisa vari kutaura kuti no vakomana, chinhu chikuti chiite, taneta neZANU. Hatichadi. ZANU iyi ndio yatitambudza nguva yakareba. ZANU yakapa maronda vanhu vakawanda. Vanhu vari kunetseka nekuda kweZANU. Mumwe munhu izvozvi chatova chirema. Kufamba newheelchair nekuda kweZANU. Saka haukamu kuti vanhu ivava muchavaconvinza vakauya vakasapota chinhu chamuri kuzama kutiitira. Remember munhu wamukaremadzana vazukuru nevana nehama dzakaona achipondwa. Muchimurova mukamutyora mwana nzeve, mwana gumbo. ZANU PF yakaita zvinhu zvakawandisa. Zvinhu zvakawandisa. Isi takaroverwa maticha isi tichiona. Pachikoro vano chikoro vakatarisa vanhu vachiimba, yewe
yowe ticha vachirohwa pamberi pevana vechikoro. Do you think kuti vana ivavo vese vari kusapota ZANU? Kurova ticha vake vanomufadza everyday ari kumudzidzisa mumurowa pamberi pevana vechikoro. Do you think kuti vana ivavo vakakangana? Makaita chimwe chituko chekuti chinhu ichocho hachichagadzirika. Zvese zvamangozama kupanobhita kuti ZANU-PF inge iite sekuti nyika inenge iri pati yakanaka. You are waste of time varume. Hamuchadiwi. Simple. Geza ngangoti pasine ZANU usati pedzere nguva uone kuti zvii zvinoitika. Pasine ZANU-PF takuita izvi uone kuti chii chinoitika. Mwana wageza inzwa mashoko andiri kutaura. Ndiwo uri kutaurira vanhu zverevolution. Yes, it's good. But ndati vanhu vese vari murevolution maZANU-PF. Kana iwo waramba iwo kuti hanzi hakuna muZANU-PF ari murevolution, undiverengere vanhu 5 vasiri vanhu veZANU-PF vari murevolution. Undiverengere kuti ningi utiudze pano nhasi. Handisi kurwa newe, ndikutokuonesawo. Saka zvinhu zvamunoswera muchiimba izvi ngazvive zviimbo zvinotambika. Nekuti mukaimba zviimbo zvenyu zvamunotamba imi muri mega, aiwa zvana baba wahwenje kuimba zviimbo zvavanoimba iwo chete kumusangano wavo. Kuno tikanga takada kuzviimba hazviimbike, hazvitambike, hazvina direction. Ndo zvimwe chete zvamuri kuita vakomana. Itai kuti song dzenyu dzipinde muvanhu tese tidzinzwe. Imbai muimbo umwe chete tihunzwe tese, nyika yeZimbabwe iende mberi. Nokuti muri kupedza nguva muchingotaura muchingokwamatata. Navageza vakauya nezuro, yes vane view yavo, but ndati ngavangoti pasine ZANU zvinhu zvese zvinake. Musanyepera vanhu, musambonyepera vanhu. This revolution yenyu ine vanhu vemuZANU-PF. Ndo zvandiri kuramba chingotaura. Nekuti muri kupedza nguva, hapana kuri kuendwa apa. Hapana kuri kumboendwa apa. 2030 yamuri kuramba inotogona kutoitika makatarisa mumaziso menyu, and hapana anoimisa. Hapana anoimisa nekuti imi muri kutaura the same thing. Muri kutaura the same thing. Same thing. Chiri kutaura kuZANU chamuri kutaura imimi. Kudogura ari muZANU. Vamunangagwa vari muZANU. Imimi kana masarudza kuti revolution yenyu imimi muda kuita asi ikabva vanhu muZANU. Aiwa imimi itai, hatikurambidzei. Itai chinhu chenyu. Asi kana muchinzwa zviri kutaura isusu kunoku kwatiri kutaura zvatiri kukuudzai kuti no vakomana, kana matoda kuti zvinhu zvenyu zvibude, itai pasine ZANU. Musida kunzvenga muchizoda kuwana help yemasoja. Masoja ndakutaurira ndikati vanhu vakangoti dzvamu vese hakuna anomisa munhu. Simple. Muri kunzvenga muchida zama kunge muno mafriends nemasoja muchidini. Bosi hamusida kuti out masoja kuti ndimi pamwe ndiye anozokubatsirai muchizama kukombesa nenyu na 2017. Izvo zvasi kuzoshanda vakomana. Nokuti chigame ichocho vakatochimaster. Chigame ichocho chemasoja vakatochireader kare. Ndosaka uri kuona magenerals and other people they are get paid every month. Varikubhadharwa mwedzi wega wega. Mari inotenga futi. Vana venyu mimi ndo vari kushandiswa kuchengetedza mageneral iwayo ari kupuwa mari dzinotyisa. Saka hazvigoni. Dai pasine ZANU muwirirane nevanhu, nokuti vanhu vakazara kunze uku, vanhu havasi muZANU. Vanhu vese vari kunze, ndikutaurire vari kunze kweZANU, havasi muZANU-PF. Saka wanzi mangointroduce kuti pasine ZANU muchaona zvichaitika. Geza ngaangouya achidhinaunza achitongoti pasine ZANU-PF. Iwewe futi iwewe mwana wageza oti pasine ZANU. Even nyika yemabhunu achingobuda kujeri ngaangoti futi pasine ZANU. Muone kuti support yachawana ichadarika zvaari kufunga izvi. Nokuti vanhu vane mufungo 20. Alright, zvakanga zvadai so ZANU-PF ndiye ana achapinda. Imi mukuda gudo guru. Vanhu vari kuti no gudo guru hazvipi. Nokuti chisystem ichi wanga warimo. ZANU-PF Mnangagwa panguva dzaitonga Mugabe vanga vangoripo. Chaivatadzisa kuchinja ZANU, chaivatadzisa kuchinja nyika chii? Iyo vakanga vari muparliament. Vanga vasiri political nguva yacho. Vanga vangorimo asi nyika ina kuchinja. Nhasi unomotarisira kuti vaMnangagwa vachinje zvinhu vakambotadza kuzvichinja mashuro. Saka tiri kuenda kupi vakomana? Ndimi muri kudzosera chinhu mashure. Ndosaka muchiona kunge vanhu vari kupikisana nezvamunenge muchitaura. Ndikangonzwa futi uchitaura nyaya yekuti hanzi usati usanzi usaudza vamwe vanhu kuti taneta, zviitire pache zvako kuti waneta. Yes, it's a good idea, but ndiri kuzama kutaura kuti
hazvigone kuti mimi vanhu vakusapotei. Ndozvinongozama kutsanangura vanhu kuti hai zvenyu zvezanu zvitaneta, bcause mwana wageza uri kuzanu iwe ndochokwadi. Uri muZanu PF akakwana, asi kurwira zvigaro chete ngoti susu ndoda kuti nini baba vangu ndiwo watonge. Handisi kutaura baba wako Chavageza, ndikutaura baba wako kaChiwenga. Gudo guru ndo baba wako kapari zvino, bcause ndo wamuri kuda kuzama kusapota kuti ndo wapinde pachinhu ichi. Zvino isusu hatisi kuzouya ikoko. Baba wako ngangopinda pachinhu nechannel ikataurwa neZanu PF, kwete zvokuti chabatsira isusu kubvisa waMnangagwa waChiwenga, tibvisa waMnangagwa tigozoisa waChiwenga. Isu we are not supporting that. We are out of that. We never follow what we are saying, guys. If you want to agree with the people, follow the hearts of the people. Teerai moyo yavanhu yavari kuda, mugone kuenda mberi. Zvese zvamukuita zvimupedza nguva. Ndangoti chete ita pasi neZanu, mutangire ipapo. Uone kuti hamusi kuzowana support here. Ndakudzwa kuti vanhu vese vari kunze kweZanu vakabuda muchinhu cheZanu PF havamo zvachose, asi muri kungofosa. Vageza vanotaura but kungotaura chete, hapana kana chiri kuzomboitika because hamuna vanhu, hamusi kuteverwa, hazvigoni. Zvinhu zvenyu hazvizobudirire. Ende Mnangagwa wakatochimasta chigemu ichocho, hamuna kwamuri kuenda imi. Pamusoro pekutozongourayiwa zvotokupera zvakadaro, muchazotitaurira mangwana. Ndatenda hangu baba.